Woga woga kana kuti pamwedzi woga woga ndine zuva randinonorara kumvura kana kuti mazuva zvichienderana nekuti vari kundituma kana kuti vari pandiri vari kuda zvipi. Saka zvinosiyana nemwaka wacho. Tinoenda tichinowadzana nawo. Mitombo yangu mizhinji ndo kwatinogona kunogamuchidzana nayo. Ina handicheri mishonga. Muri kuti mishonga yese yatiri kuona muno amuchere? Ina handichere mishonga, ndinoenda kudziva ndowana ndakawaridzirwa mishonga. Moudzwa kuti uyu ndewe uyu ndewe. Ndodzidziswa kushanda kwoumwe noumwe ndotorwa. Ndakaenda kudziva ndakanorara ikoko. Pandinomuka rungwanana ndinogashidzana nemishonga iripo. Alright. Ndouya nayo, changu ndozodzvura. Alright. Ukatopinda neni musango izvezvimwe ndinogona kutadza kuziya asi ndinogona kutoziyawo miviri mitatu. Mizhinji yachona ndinoziviswa nevemadziva. Nevemadziva ndovanogamirirwa nevagere pandiri. Alright. Okay. Ndizvo. So Sekuru Mhofu, ndingade kuziva munobatsira vanhu vanenge vakaita sei? Kana kuti ndingati mune here rimwe rematambudziko amunoti iri dambudziko pandiri rakakurisa handikwanisi kubatsira matambudziko akaita sei wai? Handisati ndasangana nedambudziko randinotaura kuti rakandiremera. Nokuti takamutsa kunyange vainzi vaparara zvichinzi hapasisina upenyu. Asi vakuru vari panapa vakatendera upenyu hwakavapo kuna vazhinji. Kune vanobirwa, kune nhau dzerinyoka rukawo. Tine nhaurwa dzakawanda munharaunda, kunyange vari mhiri, kunyange varipo panzvimbo. Vanhu vari kubatsirika. Kuri kuitika makuna-kuna, kumisa midzimu, kususa iwo manjusu. Alright. Kuri kuitika zvakawanda. Saka handina dambudziko randinogona kunongedzera kana randiremera dzimwe rinenguva ringatoonekwa nedare. Ndo rinouya rovhura, rotaura kurema kana kuoma kwedambudziko kwacho. Alright. Kana radaro dare, unotaiwa susikidza idei kunasawira nhingi. Kana pasina sawira anozikanwa zvonzaiwa isu rakatiremera. Alright. Ndizvo. Alright Sekuru. So tiudzei Sekuru, ndinoziva kuti nyaya dzimwe dzinonetsa mukurarama kwatinoita inyaya dzemudzimba patinogara, kusanganisira nhau dzembereko, kozouyawo varume vanenge vaine simba duku pabonde. Matambudziko akaita seiwayo mungaakwanisa here Sekuru? Vanhu vari kubatsirika, saka tine chirongwa chatinoita kazhinji mugovera kana svondo chemazondo chekuti varume vasimbiswe misana. Nokuti varume vazhinji angova matumbu kana kuti ndo vaane ma6 pack asi pabonde pasina chinozikanwa. Alright. Saka madzimai mazhinji ari kuchema kuti hatisi kuguta mbongo. Saka tiri kugadzira, tiri kubatsira. Zvanzi hatisi kuguta mudzimba. Madzimai chavo chavo akatonhora miri akaneta. Tiri kuuchika. Kuuchika ndo kune kuita sei? Kuuchika ndo nhaurwa yembereko yawataura iya. Alright. Saka vari kuuchikwa, mitombo iripo yekuti vabate mbereko. Mitombo yekudziya miri, kune nyemba dziri kubikwa nekajongwe. Tiri kuita zvakawandisa mukati marinodare, chinangwa chiri chekubatsira nyika. Vanhu vaita dambudziko rekuti vanongonzwa kuti zondo iye zvino kuenda mumashapini kana pamashopisi unoona pane munhu akamisa mota ari kubika zondo achitengesa zondo. Asi dambudziko riri kuitika nderekuti ukangodya zondo rega rakadaro hauna simba raunowana. Asi zondo rinorungwa nemitombo. Ukadya zondo rakarungwa nemitombo ndo paunoonekwa nekunosunungurwa. Kureva kuti iro zondo riri rega zondo harina charinoshanda, rinotoda mumwe mushonga. Alright. Nekuti iyoyo magona mukapatsanangura, vanhu vazhinji vanofunga kuti zondo ndo kupedza nyaya. Aiwa, zondo rega harina charinopedza. Saka ndo mushonga chete wamunoshandisa here panyaya dzebonde? Aiwa, tine mishonga yakawandisa. Kune yekunanzva, kune yekutsenga, kune yekubota. Yakawandisa, kune maguchu. Aiwa, tine zvinhu tinoita zvakawandisa. Alright, maita zvakanaka Sekuru. Ndofunga muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe. This is Manass Chibanda media where we report as it is. So tingangode kuti tizive muchirongwa chino ichi kuti pane nhau dzakaita sekuti munyika medu muno
tiri vanhu vanorarama neagriculture kana kuti zvekurima, tiri vanhu vanorarama nekurima. Asi mukada kuzozvitarisisa muchaona kuti kurima kwacho kuchati svitsi pago rakanaka. Tine here zvatingakwanisa kuita senyika kana kuti zvatingakwanisa kuita savarimi muno muZimbabwe? Zvinotatarisana nenguva yekutengeswa kwefodya mwaka. Tine varimi vazhinji vari kurima fodya inotyisa, inoshamisa, asi akangoya kumaflows anodzokera kumba asina chainacho. Kubudikidza nekubirwa, dzimweni nenguva fodya yako inonoshaya simba, ionekwa isina mutengo wakanaka ikoko. Saka ndopatiri kuti isusu kama musati mashanyira kana kuti mashanyira kana kuti muchangobata pfuma, dzokai muyo matare. Wana uchenjeri, wana rubatsiro. Nhasi unochiuya ikamuyiriserwe mbesa dziya pamunoenda munodzidyara zvakare. Alright. Saka munhu anokwanisa kutouya nembeswa kana nembeu kuti dzigo. Kune vanhu vane ratinoti divisi wokuti anokurimira kamunda kadiki asi anokohwa kudarika iwe ukarima zvizhinji. Saka tiri kuti uya kuitira kuti vanhu ivava pavanopinga minda yako vashaye simba. Alright. Asi simba rigoramba richiteerana newe badzi. Alright. Nokuti kuna vanhu vari kubirwa zvavanenge varima. Kune vanhu vari kubirwa masimba avo. Mungatitsanangurira here kuti chii chinenge chichiitika kuti munhu azoti arima pakakura oshaya kuti gohwo rakafamba sei? Kune vanhu vanorombera kurima. Unenzesesa? Wokuti ivo havarima asi vanodya zvevamwe. Right. Saka tine dambudziko iroro zvizhinji. Kuna vanhu vanobata-bata zvavo ndo zvinofamba, asi zvavo hazvidini? Hazvifambe. Hamumuone achitenga kana fertilizer chaiyo. Asi anokohwa kudarika uyo akanga aine masaga efertilizer. Saka ichenjedzo yandiri kupa kune avo kunyanya vari kuuya panguva ino yefodya kuti ngwarirai, chenjerai. Hamubirwe nekubirwa Mwari chete zvavachaira, asi vanhu vari kuba neurombo, vanhu vari kuba neushereketwa. Alright. Ko imimi Sekuru mungataura here kuti imimi munhu akauya achiti Sekuru ndoda kuromba kana kuti ndoda kuita mari kana kuti munomubatsira sei munhu? Munorombesa here? Ndikada kutanga kuziva. Aiwa, izvozvo isecret yemunhu. Asi zvinogadzirika. Okay. Kune vatari yepfuma, munhu anotambanudzirwa chiruramo. Pfuma dzisina ropa, zvisina kuuraya chaiko. Alright. Asi munhu anotambanudzirwa ruramo yake kuti zviro zvifambe, zviro zvitekaidzikire nzira kwayo negwara. Alright. Saka aya masikiretse evanhu. Munhu anouya ega ozvitaurira. Vachekerere, ndinogara udza vanhu kuti hakuna anoromba asingazive. Musazombova makanyeperwa kunzi munhu akaromba ndakapuwa zvino nachiremba ndisingazive. Kwete! Munhu anotokumbira ega. Aromba anenge achitoziya. Nokuti nhasi uno pane zvitsividzo nemhiko munopanana nachiremba akutendera. Alright. Then tina vazhinji nofunga ukatarisa hariri apa iyo yakaita seinovharwa. Mune zvipfeko zvevarume zvakasiyana-siyana nezvevakadzi. Uri kuiona here hari yandiri kutaura here? Alright. Hari ndisimudzajirai. Alright. Panapa. Iyo yakavharwa apa iyo. Muhari imomo mune zvipfeko zvevakadzi nezvevarume. Vanhu vese vari imomo vakasungwa. Alright. Ndinorevei kana ndichidaro? Kusungwa uku ndezvekuti dzimwe nenguva mukadzi ari kuita gumbo panze kana kuti murume anoita gumbo panze. Saka ndo pakapfira kusungwa kuti vanhurume ivava nhengo dzavo hadzichashande. Vamwe vacho kana vari vakadzi vari kungoenda kunguva kana kuti kumwedzi kasingapere. Ushereketwa hunenge hwauya uchikumbirwa nemunhu kuti aiwa ndanetswa nepfambi kana kuti nepfeve iri kufambidzana nemurume wangu. Alright. Ndanetswa nechikomba chiri kufambidzana nemudzimai wangu. Saka toita sei? Zvonzai wanga Sekuru, sungai. Ndo zvipfeko zvakazara umo. Ndezvevanhu vakasungwa zvese izvi? Ndezvevanhu vakasungwa. Vazhinji vacho hadzichatoshandei, kungava mumba kwake.
kana iko kwaanenge abva. Ko zvino ikatadza kushanda kumba kwake anenge akufanira kuzoita sei? Kuda kuuya kana kuti murume uya achireurura achibuda pachina amai ndakaita zvandakaita ndakafamba odini. Asi Sekuru munoona nini ndine mubvunzo wandinawo ndewekuti sei vanhu vanorapa kana kuti vanoita zvechin'anga vanenge vawanda pamasaisai. Ndinogara uchema, ndinogara udza vabatsirwi nguva zhinji kuti chenjerai kana kuti ngwarirai ufuko mbavha magororo. Kana uri kunze kwenyika ndakataura ndakati usati wabatsirwa nachiremba ari kukubatsira kumbira mapepa kuti chiremba ndokumbira munitumira mufananidzo yamapepa yenyu yekurapisa ndimaoni kuti ndive nehumbowo kana kuti ndive shuwa nebasa ramuri kuita sei ramuri kuita ikodzero yako. Saka vanofanira kuwana mapepa angava ezinata angava ebato ripi rinovatendera kuti vange vachirapa ari valid nguva iyoyo kana kuti gore kana kuti mwedziwo. Usaratidzwa mapepa a19 gocha nhembe yekunzi tatora mapepa ambuya vake kana asekuru vake vakafa omaita ake. Saka tikuti pangwarirei nekuti mbavha ndinogara ufonerwa sekuru andine munhu akanditumira mari yakati handakatumira sekuru ndakazodai asi chakabuda hapana. Isi tiri kuti kana wada kubatsirwa pamhepo tinozviziva masimba ekubatsira pamhepo aripo isino kuti isinozviitawo. Saka tinoti aiwaka chitsvaka ruzivo neuchenjeri kubva kwatiri tokupa gwara. Saka imi Sekuru mune Facebook here? Ndingangoti Facebook iyaya inoshanda kushambadza basa renyu, mune Facebook yenyu iri pachenyu? Chekutanga tinoshanda zvakare tiri kubato rezinata. Tisu tinotosunga zvakare ivo varapi vava vanorapa nenzira dzisina kururama. Vasina mapepa tinokurudzira kuti murapi wose ngaanga ane tsamba kana mapepa anomumirira pakudini pabasa rake. Tine Facebook yakanzi Matare naMhofu ipeji redu. Matare naMhofu. Alright. Kana kusecha yakanzi Sekuru Mhofu musiyama. Tine YouTube futi yakanzi Matare naMhofu. Tine WhatsApp group yakanzi Matare naMhofu. Mose imomo munowanika zvidzidzo nezivo rine chekuita nenzira dzechivanhu. Alright. Saka tiri kungoti vanhu miri kana kopi nekopi yaigona yekubirwa. Kozoita vanhu vari kubirwa pajekerere mutaundi. Sekuru ndavharwa zvandisina kunzwisisa. Unowanhu vari kuuya achitora mishonga iyoyo iripo tinayo. Asi tiri kuti kana wabirwa uya uri kafi kana kuti ubatsirike. Kuna vari kubirwa vakarara. Vamwe vari kuvharwa ngorovha nemota. Vanhu vari kuita madhiri akasiyana-siyana asi hapana chabuda. Kuti sunungukai svikai kana kuti taurai nesu parunhare muwane rubatsiro ruzere. Aiwa, tinotenda Sekuru. Kune dambudziko rimwe rinosanganikwa naro, zvakamira sei? Iwawo matambudziko ndogara ndichanzwa nevanhu vachingochemawo. Ndingada kuzivawo kuti vanobatsirika sei. Munhu anogona kuenda kunze kwenyika ati muZimbabwe zvandiomera unoshanda ikoko. Asi manje dambudziko rinouya pakuti chaanozotraya kuburitsa ndo chinogona kuzorema kana kuti mabasa anogona kuramba kubuda pamunhu. Munhu wakadaro anobatsirika zvakare. Ndina vanhu vazhinji vari kushanda wotarira utsvakaona asina chabuda nacho. Kunyange muno chaimo zviri kuitika. Tina vanhu vari kunze kwenyika ikoko vari kungochema kuti sekuru ndiri kungoshanda asi chabuda hapana. Kungava kuAmerica, kuSouth Africa, kuBotswana, kopi UK. Asi tiri kuti sunungukai kuti bata muwane rubatsiro ruzere munobatsirika. Saka munotovabatsira zvekuti munhu anokwanisa kuona yakawana basa. Munhu anotopona ari ikoko akaona basa. Ndogara ndichiudza vanhu kuti usatize mhepo kumusha kwako kubhinga kana kugokwe kana kumasvingo kuti ndaakutizira kuAmerica kana kuUK. Muroya haana basa nazvo. Anokurwisa kunyange uri ikoko. Kutiza kwaunotoita kutsvaka rubatsiro wobatsirika kana wapona zvofamba zvakanaka. Alright.
Oh, saka munenge muchikwanisa kubatsira munhu otowana basa otiza. Saka muri kuti kutiza mhepo hakusi kubva munzvimbo uchienda mune imwe nzvimbo. Aiwa, kwete. Kora kuti mhepo dzinogona kutevera kuAmerica iko. Hazvina basa kuti uri kupi. Remote control yavanoshandisa usiku iyo ndo imwe chete yatinoshandisa kumatare. Saka tiri kuti musatya kubatsirika. Saka chimbondiudzai Sekuru, imi pabasa renyu iri hamunetsaniwo here nevanenge vachipikisana nemi, nekuti kana munhu toti munhu atumira munhu mhepo imi moibvisa vanhu ivavo pamwe hamuzoonetsaniwo here muchadenga umu kuti titori nedambudziko iroro vamwe vachona vanotouya live zvoti munhu anotouya akatakura zvaakatakura aidawo kurwisa nekukuedza asi nekuziya nekubudikidza nesimba redu vanokundikana. Munhu anotombouya kutosvika panapa uya kutoita hondo inoitika mumweya. Alright. Totorwisana navo. Umwe anotouya iri nyama achita seanoda kubatsirwa achikuedza. Okusira mari asi mari yaakusira iyoyo yosara ichikudzudza nekukutambudza. Vamwe tinoshedzwa umamisha kunogadzira umamisha mhepo idzodzo akadzoya matiri. Saka ibasa guru ratinosangana naro. Yo. So zvizvi zvamungade kutaura kumhuri yeZimbabwe yakakuteererai kuvazukuru venyu vanenge vachida kubatsirika vari kunze kumatimanya nyika kwakasiyana-siyana kwavari. Mashoko enyu ekupedzisira Sekuru Mhofu mungade kuvaudza? Awa ndinokurudzira vanhu kuti ngavasatya kubatsirwa kubudikidza nechivanhu namatare. Nokuti chivanhu namatare ndo zvakatanga. Iye kunamata handiti kwakaipa asi kunamata kwakazouya kubudikidza nechinamato chedu chechivanhu. Kunamata kwose kunamata asi kunamata nzira yekuendesa kudenga ndoyakadini ndoyakasiyana. Asi ndiri kuti vari kumakereke musarasisa kana kurambidza vanhu kuita chivanhu. Kana mumusha muchibikwa doro muchitwa zvemidzimu itai. Musarambidzwa kubudikidza nekuti muri kunamata. Nokuti mufundisi agere mberi kwako ari kuuya kumatare kuzobatsirwa chivanhu. Ari kupuhwa gwezvo rekuunganidza, gwezvo rekuti mumuteerere. Gwezvo rekuti mese mumutevere kuchechi ikoko zvaataura mugozoti haleluya. Saka ndiri kuti chenjerai, ngwarirai. Haikuna kurasiswa zvawakabata uchida zvevamwe. Ngatidzokerei kumavambo. Zvakagara zviripo izvi. Tarirai makuna-kuna nezviratidziko zvaakuitika munyika. Inzira tarasa nzira dzedu dzechivanhu. Vanhu ngatidzokerei kumavambo. So vanhu vanoda kukubatai vanokubatai sei Sekuru? Pari zvino ndikushandira ndiri pano muHarare, muCremon, panamba 96 Shaftesbury. Vanoda kufona vari mhiri kwamakungwa nevari muno zvakare. WhatsApp number yangu inoti 0734 640 797. Vanoda kuiredza runhare chairo vanondibata pa 0718 274 888. Alright. Aiwa muri kuzinzirwa muri yaZimbabwe. Tinavo Sekuru Mhofu museyamwa kana kuti chii Sekuru? Dumbo remvura. Thank you so much Sekuru Mhofu. Tosangana next time tichakushanyirai zvakare tichinzwa kuti zvii zvamunogona kutipakurira.